uni mwana wa Kanengo anurapa sini umari Kanengo oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo Magadi wasukuwa magadi siku munova nechicho kupi naye asuku WhatsApp kudevedzo kudevedzo nokushakati zvao vananyandoro unoazira mwambokurukura navo alright muri kubukura nemasapo mwana dai manyaradza mwana manje Mvindi village. Ndafara zvangu. Ndine nyaya yake tikapana pa slide. Ngekuti vatambura vazukuru vangu. Ndakatopa mwana zita kana. Ndakamupa zita rangu kuti Jimson. Kwa ana baba. Wakati mwana wangane pamiri akazvitakura. Ndobva atanga kurwarira panapa ndamisa kuchipatara vanopona zvakanaka. Angasina chokubata ndakamutengera akadiya zvakanaka akasununguka mwana akaenda zvake kumba. Saka ane mwana muzvere. Ndiani mukoma wako munina wako? Munina. Okay. Ndiani mwana uyifuta nditi? Aizi. Anongopwera. Uyani mwedzi mungani? Uyani kuti 8 months. Uri 8 months. Kwani mumwani mazuva futi. Zvinatone 1 week. Ani 2 weeks. Ane 1 week. Magoroko. Ndakatompa zita mwana wangu. Right, now ilipo ndiye kudai so wazukura vatambura nehondo dzakaipa. Ndakabata dada bamukuru wavo anova ndiye muroyi ari kuvhiringidza amai mukati muupenyu. Amai ava vari kutonangwa Huroyi asi mudare mangu vakapinda pagirazi vakaona ngavazvitsanangurire vega. Handiti. Ava ichinzwi ndimi muroyi ka? Ndimuri kunangwa ka? Chinangai vamwe chinzwi. Rakamira sei dare rakusimudzai nemhuri kuti muye kwasekuru Kanengo? Takapinduka mugirazi nasekuru. Ndobva taona varwei wedu. Alright. Musati mapinzwa pagirazi nasekuru. Chakaita kuti muti hande kwasekuru Kanengo chini. Chakatiti hande kwasekuru Kanengo. Yonga kune 2 years ndanangwa Huroyi. Nababa mukuru wangu nemusha wese. Wakanifambisa kumatare kwa chief kwa mambo. Pekupedzisira taenda kwa mambo. Uku ndo kwamakarorwa. Baba mukuru wangu wakandirora. Taenda kwa mambo. Saka matare akaitwa ndobva zvanzi namambo. Ina handina zvandotaura zvakawanda. Ndakunza chiremba mumusha kwa matsvai. Ndimambo makoni. Ndimambo makoni. Tikabvisa mari. Inini ndaibvisa mari yakafanana newe musha wese. Wakanzi 150 indaibvisa 75. Musha wese ubvisa 75. Vandaitsvaga bva taenda kwa mambo. Zvikana mambo ndakuchiunza wana chiremba wangu. Wana chiremba wakauya mumusha mamatsvai. Wauya musha mamatsvai zvikanzi tisati tatanga basa redu tiratidzei mombe mbiri dzokenga wataura kwa mambo. Inini ndakapindura ndikati hongu ini mombe yangu ndinayo. Ndine mombe 1 yasara. Ndonga pandakatanga kupinzwa matara. Mombe dzangu dzakatanga kufa dzese vapasara mundo 1. Ndazvipira hangu mambo kuti ndibvise mombe iyoyi iende kupi iuye kwamuri. Ndekuti ini zvira ndiri kunangwa kuti ndiri muroyi handina chandinoziva asi ndiri kutsvaga chokwadi ngaribude ramuri kutaura ndakasirwa nyoka nevarume vangu. Murume wangu akafa 2008. Saka zvadare izvozvo vakabvanzi ko imimi muri kwamatsvai zvikanzi aiwa isa hatina mombe anofanira kubvisa iye muroyi iyeyo. Zvikanzi nokwa mambo kwete iye hatofanira kubvisa mombe ari ega. Kana uri musha batanai mese mobvisa zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Ndikati hai ndakazvipira hangu because pane mari dzese ndiri kuita ndiri ndega musha wese uri kubatana. Zvikanzi zvakanaka kwamatsvai chiunzai mombe. Zvikanzi hatina. Zvikanzi nevamwe aiwa isusu hatina mombe. Saka toita hafu mari. Baba mukuru wangu akasira nazamu nemurume wangu wakatanga kupenga kuramba zvekutaura wangu. Wagopenga kusvika akati ina handibvisi ndekuti muroyi wangu ndiye yuyu.
kureva ini. Svika kwamambo wakati aiwa nyaya yenyu tainzwa. Ndakukumbira kuti mudzoke futi titange dare redu patsva kwamakoni. Zvikanzi zvakanaka. Iwo akabva ati handiendi. Ndichaona zvandichamuita kureva inini manje. Kuna vanhu kwamakoni. Zvikanzi ndichaona zvandichamuita. Wokwamakoni wakasimuka wakadzokera. Wadzokera. Ini ndakaenda kwamakoni. Madhete etiketi apiwa namakoni. Wakatuma vana. Mwana mukomana nemukadzi wake natete waiti ndiwo tete wemusha. Zvikanzi mauya ko baba waripi? Mukomana yakati baba wati handina mari. Zvikanzi nhasi wanoshaya mari sei yekuti wauye kuno? Ivari wakatanga matai. Munoziva here kuti baba wenyu vane uromba? Patakasvika pamusha penyu baba wenyu saka wakatanga kupenga wane zvinhu zvawainazvo. Zvikanzi vana ndiwo zvakatituma. Zvikanzi dzokerai mutange kuwasungisa futi. Tikati zvakanaka. Takadzokera. Mukomana ndike ndinaye mwana wababa munini yeyo aitumwa iye kunzi enda unomhangara enda unoita sei. Zvikanzi moita hafu tikuda $45 pano tisunge mupurisa. Uya takasvika kumusha kubva atiziya hana kuzosungidza musoro. Ini ndakaitsvaga $45 ndiri ndega kubva ndadzokera kwamakoni kubva ndanobhadhara $45 yekuti wasungwe. Zvedu kwamakoni wakatuma mupurisa wavo akauya akasvika wasungwa kudaro. Zvikanzi tiri kudai kwamakoni. Zvikanzi ewe ndobva tadzokera futi kwamakoni. Tadzokera kwamakoni zvikanzi namambo ko iwe matsvaisei usina kuzouya musi watakakuti dzoka. Zvikanzi ndaisazviziva. Zvikanzi waisazviziva sei? Esi takautarira muno kuti enda mutsvaga mombe mbiri chiremba wangu ouya oita basa mumusha menyu. Unoziva here kuti wakatotadza? Harambe munoziva. Zvikanzi chitipa mari yedare. Akamhangara ngaunze 10 ndobva ndabvisa 10. Zvikanzi iwe musungwa bvisa 20 ndobva wabvisa 10. Zvikanzi ndati ndiri kuda $20. Zvikanzi handina. Zvikanzi unza foni. Watora foni pamambo. Zvikanzi namambo naimi mapurisa kunoita mari iko kudzokera kudedzo. Zvikanzi tinoda $70. Zvikanzi namambo makoni right. 70 iyoyo ndiri kuibvisa. Mudzokere kudedza nachiremba. Kana ndabvisa 70 iyoyo muchisvika kwamatsvai munosikopiwa $70 yangu nemudhara uyu. Kana asina anokupa imbudzi 2. Zvikanzi nova makoni zvakanaka. Ndobva tauya kumusha. Tadzoka kumusha. Dhete rekwamakoni rakasvika rekuti mapurisa ekwamakoni waini yachiremba wavo havana kuuya. Ndokubva ndavafonera. Zvikanzi mota yedu yekutakura mombe yakafa. Zvikati zvikanzi tichakupa rimwe dhete. Ndobva kwauya mwana wababa munini wawaifamba naye kwese kwawaifamba ndiyaituma unzi iwe enda unomhangara unotima yawaroi wakauraya mukoma wangu wakaroya mukadzi wemukoma wangu ane ziso rakaita mutapanapa muburi. Ndobva auya mwana waya mumba. Zvikanzi mai ndakutaurira chokwadi. Munoziva here kuti okwamakoni havachauye mumusha muno? Ndikati ngei? Zvikanzi patakabva kwamakoni baba wakauya wakandimutsa kusendiseni. Zvikanzi Bethen mukatiendi kune n'anga iri papo. Zvikanzi nemukadzi wacho kune n'anga yakabva kumusha kwedu yaimbura pamaiguru wangu endaipa. Mwana takaenda kun'anga ikoko. Wasvika pan'anga ipapo ndokubva yati n'anga iyi mauya. Zvikanzi andobva yatanga kuronda. Zvikanzi asi uri kuziva here kuti mhosva yese iri kutenderera pamba pako iwe murume iwe? Zvikanzi saka zvinondoita sei? Zvikanzi amhembe sei iwe uri kunetsa mukadzi asi waimuda? Mwana iwe akati ndingademurwa nemwana wacho. Zvikanzi ndati asi waida here mukadzi uyu? Handezi. Zvikanzi saka ndochiita sei chiremba kuti iwe kwamakoni waregere kuuya? Hanzi chiremba akati unza $70 kana kuti mbudzi 2 ndikuvharire nyaya yako waregere kuuya. Okay. Mwana yati takazouya.
ivo kana wakazosaga mari yavo anonzi wakaya kuseni kuti ko chindipa kambudzi mwanangu andikati ina handingapise mbudzi pamhari yekupisira kuti nyaya ivhara isi toda kucheneserwa musha hanzi wadari izvozvo ndobva zvangotisi ndofunga we wakazotsvaga mari yavo $700 kundopa chi n'anga yavo zuva rechipiri rasvika repamakoni kowewo muri kuti iko okwamambo zvikanzi namadondo mota yakafa zvokuti iri kutotsvagirwa mapatsi kubva kuSouth Africa saka chataa kutaura maitengesai mombe iyoyo yacho kana matengesa mombe mondiudza touya ndikati kowe musha kwamatsvaya anozoita sei zvikanzi aiwa tinopedzerana zvedi ndakatsvaga bhaya akatenga mombe iyoyo nekurwadziwa mombe iyoyo yatengwa ndatengesa mombe tiri kuuya mazuva eindependence mambo haana kuzoti tiuye kune urongwa hwadaidzwa kuindependence hongo ari kuita ndakagara tiri kuuya musi wakati musi havanga uenda fona havana kuuya ndobva ndangozvinyarira kuti zi kusvika nanhasi asi ndakaziva kuti nyaya yakavharwa nani nen'anga kuti kwamakoni waregere kuuya ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira nenyaya iyoyo ndobva tagara wana wangu havana dzimba dzakaswatuka wana wangu havana mabasa akaswatuka ndaindine mukomana mwana wemurume ndiye akamirira panyaya yangu achitondidhifendawo andimirira panyaya yangu akazongouya kupamba nyaya iyo yapera akati mai zvipi ndikati mari handina tikadaita enderera mberi plus kana tikaenderera mberi chokwadi n'anga dzinopera kudi kuvharwa nemudhara akangwara ndobva angoti inda kumboenda kuchiyacho nanhasi kana kufona kana kudii kufamba tiri kunzwa iwo kuti ndo waakuteteresa vana kuti waregere kudi kuuya ndine vana vari kuSouth havana chavari kushanda tsauna netsauna dziri kuitika ikoko tofambawo tongonzwa kuti nje saka isusu takazonzwawo sekuru Kanengo ndakatotumirwa nevana kuSouth zvikanzi mai takuda kuti muende kwasekuru Kanengo ndikati sekuru Kanengo havarombese here zvikanzi kwete ndiri kusaura chokwadi zvikanzi kwete mai sekuru Kanengo vari kusunungura vanhu vane matambudziko tiri kuvaona vari kuburitswa saka isu tatsvaga 150 mai endai taita kanzatu kuti muende kwasekuru Kanengo munobatsirwa tibatsirwewo nesu kunotatambudzika hatina chatiri kuwana tikati zvakanaka ndokubva ndauya pano kwasekuru Kanengo nevana vangu wairi taivo wairi inini neuyu naiye ari kutaurwa nasekuru Kanengo akasununguka ndobva tasvika pano sekuru Kanengo havana chavakatitaura chakanyanya vakangoti ina handina chandinokutaurirai vazukuru ivo uri kuitwa mukadziwe kureva uyu asi endai pagirasi ndoda kuti munozvionera pai pagirasi zvedi mwana wangu akabva arwara aivasunungamuchamusira hatina kupinda pagirasi remangwana racho ndobva tapinda pagirasi tapinda pagirasi takaona ivo baba mukuru pagirasi takatanga kuona nyoka ichibuda pamba pangu murata imba yemarata kuti tu ichibva yabhururuka ibva yapinda pamuhonde ipapo inyoka refu ine zvinhu zvine zvimudherendzere ichibva ipapo inopinda mumba yodya upfu hwandinogayisa pedza ivo baba mukuru wegambune ndowandakaona wachitishandisa kuita mukadzi vanoshandisa ini vanoshandisa mwana wangu mai wemwana wese vana wangu wese vakapera kuitwa vakadzi nababa mukuru wakatora mwana wangu mukomana ndine mukomana 1 wakatora mwana wangu mukomana ndongaikanga achiri kungoyaruka wakatora chinhu chake wakane chinhu chavo chavakaisa ipapo vachakwepeta simba rake rese rekuti rababa ndobva chaenda pawanechiisa mawakaisa baba wake ndobva nababa munini wokwababa munini ndovatakaona futi wachinzi wakasirwa zvikwambo zvaona baba wavo ivo vane zvavo nachiremba akaita basa iri akabuda paTV ipapo pagirasi ipapo uyu mwana wangu ndiye aitotaurira chiremba iyeyo akabva hanzi mandigona mauya pasekuru Kanengo mandigona vanzi da kudimbura musoro uyu akati ina hamundigoni ndauya pano pasekuru Kanengo hamundigoni angomutswanyira baba mukuru achibuda achiti kwandiri kuti nyarara muromo wako usataura
vakabuda ivo baba mukuru nemukadzi wavo nemwana wavo mukomana nemwana womubvana nen'anga yavo kwababa munini wouku kwababa munini yakasirwa zvinhu akabuda iye nemukadzi wake nezvikwambo zvavo zvese zvakabuda pakazobuda vanhu vakawanda wanda asi vanhu ava ndo vari kutishandisa mumusha handitika aya matasa ndosine mandizi matsvai haya ambuya matsvai magona mauya kuno kwasekuru Kanengo muchiwa matishedza handimaona zvinoita n'anga dzinotengeka handitika saka zvamaita manje imi magona kutishedza iyi n'anga haichatengeka nekuti kana neso tingatengeke hazviiti handiti mazvona iri dare toda kuti riburitswe pachena rifambiswe pachena toda kuona kuti achatengwa ndiani nevanhu vamakaona pagirazi vaya handi vakambotenga imwe n'anga kana makazanga navo kana vakati chitira kuona kuti n'anga inonzi sekuru Kanengo ivanoitenga nekuti isu taramba takagara sekuru Kanengo bhamba nyaya yapa zvoti kana vachitenga n'anga vachapera pfuma ise kuti wa nekuti sisi everyday inenge vachingoti sekuru Kanengo akatengwa sekuru Kanengo akatengwa handitika ndikati mbonzonganga sekuru Kanengo ndimika muri kutengwa mumwe akatengwa kuimhuri yatambure tinongeta basa sezvezviri nekuti ukatengwa unonge waremedza one side saka munhu ane chakaipa ngabude pachena zvinhu zvezvibatwe zvipiso zvipere ndokupera kwenyaya nekuti kana ukatengwa hauna zvaunonge uchitoita unongotozviurayira basa mukushanda basa revadziwa isu tinofanira kuti tiende pamusha patinoonana namambo topuwa tsamba kuti panguva tobatsira vana tobata zvinhu zvese zvoparara nekuti vana vari kutambura zvishuwa kuya kwawakaita wakati ndakaona dare ndikati muzukuru dare rako irewe kuti ndiriite panapa ndoriita basa ndoda kuti mutange mapinde pagirasi mutange maona bcause ndakakuudza nemuromo wangu inini mangwana kuti sekuru mene zvaitika saka chipindai pagirasi muone ndifunga wakapinda pagirasi vakaona wakati sekuru isusu taakuda media handina kuti ipindai media tiri kuda media nyaya yedu isusu ibude pachena kana kuti mumwe nyakatengwa tikuda media nyaya yedu isusu ienderere mberi saka tichaita kuti ite sei tishande nemazvo serareka nyaya wamaita ambuye handitakaningobuditsa pachena saka isa hatitengeki saka toendera mberi nebasa hazvina basa kuti mari yakawanda kana pa100,000 years ndinenda touraya upenyu umwe munhu saka kubata zvinhu zvakaipa tichipisa zvakafanana muningina wacho ari apa kwaya ndiye ari apa trandra basa rakabva ratopera ipapo saka izvi zvakutotamburawo muningina wemuroyi baba munina vandakazovadaidza mwana wangu akazondifunira kuti kuna baba munina wariko kuharare saka vanoita havo basa rekubheka matraki tikanzaya baba munina wakauya imomo muharare saka baba munini waitotaura kuti daendaonawo vanhu vekubatana navo taenda kwasekuru Kanengo saka tikaita tobva pagirasi zvedu ndobva ndati aiwa regera ndiwafonere ndobva ndawafonera baba munini wakauya zviri baba munini wauya wakati maiguru basa rakapera saka ndiri kutotamburawo amai guru bilati ndizwe baba munini ndakanyiti muri mwana wa mai ava ndi baba munini mukadzi ndimadhamu ndaitoti zvimwe ndimi fesibhoni yamadhamu kamabatana naamai aiwa zvinoteno manzwa kuchema uri kuita mudzimai ndimi varidzi vezvinhu kuchema kwavari kutoita uko kwangu kwakatodarikawo kwavari kuita ivava nekuti nditoriwo mumwe wevamwe vari kutambudzika inini handina hangu kuzosvikira pagirazi asi ndakagara ndaita urongwa ihwohwo neumwe mwana wamukoma wangu ari kuSouth Africa akabayiwa nepfuti saka taita kusapora kwauri kuita nemakore awabayiwa tikutofungidzira kuti pamwe pane zvinenge zvitoitikawo tadii tambofamba ndikatosugestiwa kuti toda kuenda kwasekuru Kanengo ndikaunganidza mari yangu yaita 508 pandakaanda kuti regai ndichitore mari iyaiya ndakanotora kubhengi ichibva yangobiwa ndakangoti kupinda mubhengi kutora mari yangu ndichibuda ndakangofamba kuenda panokwirwa makombi kuti ndiende kwandandasiya traki
ndakadaidzirwa kukombi akati musikaka kakati mushikashika akati musika pandapinda mamina driver muine mumwe mukomana akagara uko neaidaidzira pandasvika ukadaita wechi3 pachibva pazoya vamwe 2 pasaidi pangu ndakandine $1 randandinaro ndichipandabhadhira mushikashika pandakangoti ndichiburuka chidarasa homwe dzangu handisina kana sendi ndichibva ndatotaura mari yaenda ndinoda kuti tiendese kwasekuru Kanengo. Hamuna kundifona here? Ndakambofona. Mwantaura kanye. Ndichiti mari yacho yapayabiwa. Ndichibva ndaenda kuZambia. Ndichibvawo kuZambia. Ndichisvika ndichibasa rapera. Ndichibva ndakamira ndakadaro. Nasi mabatana na Maiko. Wakamufonera? Ndavadaizenye. Nditore nematambudziko akawanda. Ndavadaize. Andiri kusangana nawo. Ndinomboita zvekurima. Kunorima zvandinenge ndakohwa kupa vanhu vanobva vangotora zvinhu zvacho kubva vaenda. Anchirima mapotatoes kunyanga. Kuuya ukatora mapotatoes acho handiwani kana sendi. Chiro chandinoita hapana chinombobudirira. Mwari vakugonirai mabva mabatana nemhuri yenyu zvazvanakira zvekuti muridzi wemushari saka ndione chingazokonesa ende paitopumwa nguva yaipumwa mai guru vangu inguva imwe chete yaipumwa wamai vangu kuti ndio mumwe waroyi vari mumusha. Kutotambudzwa kwaitoita mai guru vangu aitotambudzwa pamwe chete namai vangu inini. Andiriya. Aiwa, no. Pakanaka. Sekuru. Saka mati dare rinoenda kwamambo kana kuti varoyi vanouya panapa zvinofambiswa sei? Ndinoenda kwamambo. Then mambo kuti patsamba toenda. Katokona kushedza royo yacho uya panapa. Toona zvakatirukira. Tongonopedza basa. Andiriya. Sinonopedza namatakanura anongoenda takanura chete. Andiriya. Tinotenda sekuru nekugamuchira. Naika. Laita mazuva akagara SlyMedia medium. Almost like 4 days. Na nasi vakamirira nsekuru atiende. Kuna vanhu sekuru anotenga vanhu media vakamirira vega kuti kana musawakauya wakazara mwana wenda akatopfuura nepano. Idzi pane munhu mhanyiswa kuchipatara asina kana preparation kana chii. Wakangofonerwa akati torai $50 munotsvagira mwana iye. Akatsvagirwa kana nhasi mwana wacho handisati ndamuona. Wakangosara neuyu mwana achibvaendeswa kuhospitari nanambuya. Vanomutsvagira zvinhu vachibva apuritswa kuti ngaachitoenda kumusha. Inini ndiri kugarika nyaya yangu. Kuti Mwari atisunungurewo sekuru Kanengo atisunungure. Andiriya. Aiwa, zvinoita amai. Ndinotenda. Sly Media TV, building bridges.